Mamjanga. Makadiko. Imi. Mauya atrikun. Takaya for some days. Makadiko mamjanga. Uyai kuno kwira events uyai. Takaya kuzodla Christmas nemi. Takaya kuzodla nemi. Uyai makadiko. Ndo wakukwagwera Makadiko. Makadiko mamjanga. Ayivunjitira itambuya tirira itei makadi. Ndiodero oti kukura kudai. Imi. Uri kukura mchenda kumunise ku. Kukura so. Akarore makazora. Unondudze. Oh, that's nice. Mwari wakatitira nyasha. Tambire. Mozouya. Vari kubika mukitchen munouya togara pasi tonyatsoga zvakanaka. Ndavaona kandikatotirika nditiza pese pavanondoona unonzwa havarege sekuri duma ndipe skadi izvo ndatotuma wezi kuti anotenga rimwe imi zvakaoma. Christmas box sekuru, Christmas box.